Makadiko. Ndinofara. Sure. Ndinoitwa kwagamuchirai. Gamuchirai. Aiwa ndinogara mumanharaunda muno. All right. Makadi zvenyu. Aiwa tisiperi makadiko kumabasa. Aiwa tinayo munongoziya nyika iyi. Handitika. Kutonga kusinya isinyore. MP. Saka ndachiti kuda pamunenge muine kanguva ndachikumbira kuti ndimbokuonai timbotaura. Zviri maringe neizvi. Aiwa zviri maringe nenharaunda yedu inoi. Ini nawo student ndiri paUZ. Aiwa ndiri kuita hangu political science. Nice. Ndo dzatakaitoitawo tese. But kana zviri zvenharaunda handifunga kuti kana izvozvi munokwanisa kubvunza zvenyu, handifunga kuti pane chingakonesa zvacho. Handizokupedzerei nguva iyi. Aiwa kana kuti basa redu kakukusevhai. Ndachikumbira kubvunza kuti handinyazoziva munhu aida kunzwiswa panyaya yeCDF. Constituent Development Fund. Exactly. Okay, aiwa imari dzatinopiwa kuparliament kadziya dzekuti tidevelope nharaunda dzedu. Exactly. Saka ndopa ndachida kuti nditobate ipapo kuti handizivi kuti mari yedu yenharaunda ino iyi kuti iri kunyanyoshandei kana kuti iri kunyanyoita nezvei. Namari yenharaunda ino zvazvinoita mari yatinongoipiwa inenge iri shoma. Handimbokunyeperai hanzvadzi. Mari yatinotopiwa zhinji yacho zvayo inoperera kumadhiziri edu atinozoshandisa mukufamba munharaunda nezvimwewo zvishoma. Haina zvizhinji munoona, saka haisi mari yakawanda. Saka ndeye development zvayo, but zhinji yacho inozongopera mudenga. Nopanga paine wari yangu yakanyanyoti wandeika ndenyaya yevakadzi. Kuti isusu se vanhu vechikadzi handitikuona kuti hapana mari dzacho hatisi kukwaniswawo mazviri. Pane zvakati wande zvatisiri kuona zvimambida kukwana like tine maissues edu ekuti tida like masanitary pads. Zvinhu zvakati wandiwo zvemuno munharaunda zvekuti vanobhadharawo maschool fees vakafirwa nevabereki zvizvi zvekuti aiwa zvazvinoita ndatofara raise point iyoyo. Maprojects emadzimai paCDF anenge aripo. But sometimes hakuna munhu anonyatsosimuka kumadzimai kwacho kuti auya ansobvunza kuti MP zviri papi. Saka mimi ndatofara mauya tinotarisa pabhajeti racho. Ndo zvimwe zvezvimapepa zvandakatotakura izvi kuti titarise kuti madzimaiwo vawana chidimbu, but zvinoda kuti muwande semadzimai mobatana moya kuna MP paCDF yedu yeConstituent Development Fund. Tichifunga kuti mukatibatsirawo nekudai tichirangarira kuti kune vanoda zvinhu zvakasiyana nezvatinosha but tinawo urongwa ihwo, asi kuti hakuna anonyatsosimuka. Saka ndaitoti mimi mukakurudzira vamwe mouya kwatiri. Nyangwe mari yacho iri shoma zvayo chikuti zvinhu zvinodiwa nemadzimai zviite se saka ndinototi imi michiita iso mukakwana mukana munoya kumba neimwe timu yenyu kana yemadzimai vangava nevasikana venharaunda yese togara pasi pamwe chete tovheneka toona kuti zvakaringana nemi zvamunoshowa zvacho toita zvipi. Nekuti mukasauya pachokwadi sometimes team randendinaroko varume vega ende zvamunoda zvacho kuti vanyatsoziva kuti munodei. Saka ndinotofara kuti matouya nepoint iyonya. Kamari kacho hakasi kamari kekati kurei zvako zvekuti asi haichenyu chikamu hachizoite se hachizoshayikwi. Saka tatombotaura nezvazvo ndani vasikana vanga takambotaura nezvazvo ndizokuonai kudai. Saka since matiwe kuzokuonai kumba aiwa tichasvika manheru kana makasununguka. Manheru ana ndakasununguka. Aiwa saka ndichauya nawo vasikana. Aiwa ndafara matizita ndi ndafara kusangana neMCC Gamu. Chokwadi aiwa tinofara kana tikaona vasikana vane pfungwa dzekuti munhu wechidzimai simudzirwe ende vanomiririra, nekuti madzimai nguva zhinji chero tikati huyai chero pamusangano chaipo
unonzwa madzimai anenge angonyarara ari kumashure paya even mumachechi aimo chekupiko mune mudzimai anenge angonyarara chingonzi aya zviise pasi pemurume of which haisiriyo nhau chaiyo nhau iripo pakuti if you come with your ideas then men bring their own ideas, we build a better Zimbabwe. And izvozvo ende ndinotokurudzira dai mapinda kunyange kumaruwa chaiko manokurudzira kunyange vasikana vari kumaruwa iko kuti vave neconfidence chaiyo vazvimiririre sevanhu vechidzimai. Ndinoona imi kutaura navo kudai kamupota tichimboona tumwe tumafunding tekuti umeenda kumaruwawo tinotaurawo nevamwe madzimai kumaruwa nevamwe vasikana kumaruwa funding tiitawo even nguva yekuti tinobuya tese kwamuri tichipawo zvichemo zvedu sekungotaura ndaita kana mukatimirira imimi handiti I think mukanzwa zvichemo zvedu zvimwe zvacho zvinozotibatsirawo kuti tikwanisewo kuwana mukana wekuenda kumaruwa kwacho. Aiwa zvese tinozvidiscussa, just feel free, come home and then we look at it. Aiwa, I'm so happy. Thank you so much. All right, thank you so much. So where do you stay? Second house from this house. That's nice. Ndatongofamba netsoka. I was seeing a friend there ari kurwara. All right, honorable. It's okay. It's all right, madam. All right, madam Gamu.